Good evening, the children of Zimbabwe. This is the news at any time. My name is Patricia, and here are the headlines. Clatoh Fire declares himself the King of Fire. Controversial dancehall artist Clatoh Fire has left both dancehall fans and musicians with mixed feelings after making claims that he's the new King of Fire. The evidence is in the next clip. Ukandibata unotwa ndiklopo mangoma ndichipasa vanhu ngewaires andivhunduke nekuti ndine hopo kupisa ndiripisa zvopfekwa sipero zvinorovesa nehanafanike yekedero vamwe ndo vanoda kundichera kunge mukero ndafarira ngoma dzavo ndadzisa mumasero. Quality releases a Quality diss track. Shanta Quality has gone all guns blazing on fake promoters, bogus DJs, and everyone he could put his fingers on. He released a hot diss track. Apana chino shamsira pauri, apana chino shamsira pauri. Virakare mchitifarira panze, virakare mchitifarira panze. Tata pakati mzatoza Singo zima producer ungati zinewe. Virakare mchiti masitira Dai sambo karapasi sit down. Tati ni wandu ngwenda kamirira ndamirira nopindura inini ndompezera. Post up, I want sanditore. Post papi impoko iti musantore. Ya, takavagara pampa, pampira pampa. Ah, ndava taka, baka kumba daka. Dancehall sweetheart Mr. Attenxion in talks with investors. Mr. Attenxion caught the attention of the money guys, and I guess it was his big payday. Uno da life in the bow, I get to hit it to the life in the bow. Urova ngoma kutira pa pam pam, pekire mariri pam pam, my baby achichukucha zima pam pam, pekane mari setiri zima tam tam. Hey, Diana zinga the life you must on dido. Hey, upenyu chiteta teta fanega siko down. Dancehall MC Macriss endorses himself as Zimbabwe's party starter. Majespan ave panzimbo ere, maketo yuti yakuda kufatsa njiri. Engineer sound poere, ukatakwisa zvinu pane uchenjeri. Marasta ndauya chaputika, kunge mangongongo pamushika-shika. Madiko pano ndichangosvika, parikubvira moto pano chaputika. Marasta ndauya chaputika, kunge mangongongo pamushika-shika. Madiko pano ndichangosvika, parikubvira moto pano chaputika. Ini ndoimba handitaure kaboys, ndasiyana nevafana vanoita noise. Kugeto kwangu ndini people's choice, terera chipatani ndichichinja voice. Ndoita meda pano ndoita kele. No off keep no apana chele. Ngava uye kuno kana vari willing, kana vatogara vatonyora wiri. Marasta ndauya chaputika. K Komanda in a protest storm. Dancehall star K Komanda has commanded the ghetto youths to hold a protest. It is believed he has the streets on lockdown. Our cameraman caught up with the protesters. Cymplex Studios has introduced another voice in the same dancehall, who is Ganja Sniffer. Vakandiona ndichiimba voti zviri nyore, Mwari onai achipo changu chakatobva kumakore.
vandikadzawo mambo vakandiona ndichiimba voti zviri nyore mwari onai achipo changu chakatobva kumakore vandikadzawo mambo saka Clatoh youths ndidairei topasana mangoma ungerilei kubudira kuchoma tingatadzanei cause we better than anybody anyway vakutoda vakashinga vasingafunduke kuzopinda mundima achazoputika sebomba ngoma yarira yavasiya vakazomba. Having muscles is the desire of every guy, but this is a different story for Team Makwikwi, who have been spotted flexing up his muscles as he's saying he's ready for the battle. nasinobachambisa hechi kana varamba kugara papenji 1v1 mechi yemukechi ndinorova munhu akabuda suwechi bum kuchambisa hechi kana varamba kugara papenji 1v1 mechi yemukechi ndinorova munhu akabuda suwechi pandosopera gemu ndenge ndatoita meta ndakuda varume kwete varume vepambeta ipaipa ndiri ndakuda kutamba ndega ndakuda varume chaivo mumwe ndinomuteta kwete zvibhagera zvenyu zvanameiwezano ndakuda kupisa kutopura September kwete zvevana vadiki kupanana mapono ndakuda kushandisa zveputi nemapemba. There's a moment whereby the strength of muscle doesn't mean anything, but it takes endurance. It's over an hour and we are here with our crew, and we just heard that Sim Danso artist CiCi is having a fist fight, not just a fight, with a woman inside there. And our crew is just sneaked in to get a glimpse of what's happening. Kuzviona kunge wakanyanya holani usandijairire kunyarara zvireve kuti ndakapusa holani nasi chitonyarara kutonyarara vharazigaba rako holani wakabvira kudhara matongo asatani nyanga holani chitogara pasi yakona kundichokora holani ko wakuchemei warohwa nani nyarara kuti mwi holani unongoti zimsoro vakakujaidza ndivava ndisivavo holani. This is your boy, Riddim Medley. Peace and love. Let's get back in the studio. Stoyeni hitmaker Joss Signal is spotted in town shooting a video. This time around, he has gone bigger as he engaged the services of one of the biggest production houses in Africa, Studio Art Pictures Africa. More in the next story. Sinamdiki panongoda anomanya ari muchiki wandisaisa ndindokurova nepiki panokeswa munhu panokeswa nechiki kwemadhodha pini nemafayamani goma richisimbiswa nemapoyamani masista vachingobhilivha waina vachishaina vapfuma ukangwa unge onyeni reka ndinake unge sonyeni. Thank you for watching the news. My name is Patricia.